kazwai yama dzinodiwa muna mambo deso Kristo eino imaridzo ya nasi sondo regumi regore ramazuva ose shoko redu chidzidzo chokutanga tinochiwana chibva muna mavambo 3:9 kusvika 15 chidzidzo chechipiri tinochiwana chibva muna 2 Vakorinde 4:13 kusvika 2 Vakorinde 5:1 dama redu rakanaka Mariko 3:20 kusvika 35. Nyaya yatinayo nhasi yama dzinodiwa inyaya yokuti ngatidzingeyi satani mambo wapasi pano mukati moupenyu ghwedu. Ngatidzingeyi satani mambo wapasi pano mukati moupenyu ghwedu. Amadzadiwa, sondora nasi isondora kakosha. Sei ndichidero nokuti isondo rinowanzoshaikwa. Tikazvitarisa mamwe makore sondo regumi regore rinowanzoshaikwa nokuti rinenge ratsiviwa nemhemberero youtatu Sunday kana kuti mhemberero yomuviri neropa raKristu. Asi gore rino takomborerwa kuti sondo iri tagona kusangana naro mamwe makore rinomboshaikwa. Zvino tasangana nesondo rakadai iri kuti ticherechedze chunhu chakakosha mukati medu chatiri kudaidzwa kwachiri, kuti ticherechedze uhondo yatinayo naSatani, tivone mabasa aSatani kuipa kwawo, tigovona kuti tinomadavira sei mabasa iwawa, tinorwisa Satani sei ngovuya kwatiri. Zvino muchidzidzo chokutanga tinoratidzwa hondo yatinayo naSatani, kurwiswa kwatinoitwa naSatani. Chii chatinoona muchidzidzo chokutanga? Satani wakanyengera Adamu naEvha kuti vasaviba naMwari, vakadya muchero wavakanzi vasadya. Satani wakavanyengera achiti kana mukadya muchero uyu muchaita saMwari. Zvino hama dzadiwa, Mwari wakatisikira kuti tiite saiye. Saka papasina nyaya yayo kuti tinozoita saMwari apa. Mwari wakasikira munhu kuti aite sai, wakamusika nomufananidzo wake. Satani unyengeri hwake hwaiva pakuti vanhu vaite saiye Satani. Zvino isu pachinambo chokuti tiite saMwari, tinonyengerwa kuti tiite saSatani. Kuita saSatani kudii? Kugara tichirwisana. Mwari ndomwe chete amadzadiwa. Mwari Baba nomwanakomana Mweya Musande ndi Mwari mumwe chete. Saka Mwari kuita saMwari kunoreva kurarama mumwe chete, kurarama murudo. Zvino pakatadza
Adam na Eva umwe chete hwavo hwakaparara. Umwe chete na Mwari hwakaparara. Umwe chete navo hwakaparara. Umwe chete navo hwakaparara pakuti vanga vopfekirana mashizha. Umwe chete na Mwari hwakaparara pakuti vakabva vavanda Mwari. Ndo basa ra satani ratovona. Wakauraya vukama pakati paMwari navanhu napakati pavanhu pachavo. Ukama hwakafa. Zvino kana ukama hwafa pakati pedu ndokufako kwedu, nokuti chinotiraramisa madzadiwa ukama kuti munhu anzi munhu ukama hwake navanhu. Zvino kana ukama hwangofa pamunhu, munhu apachina. Zvino satani basa rake guru ndero kuuraya ukama. Tinoona mudama rakanaka ranhasi vanhu vakauya vachida kutora Yesu kuti vadzokere naye kumba vachiti wava kupenga. Vakaona Yesu achiparidza achikombiwa navateresi navaredzi vehove navaino vakasiyana siyana. Vakati wava kupenga ngati mutorei. Vamwe nomva vamupfuma zvikanzi uri kubvisa mweya yakaipa nesimba romukuru womweya wakaipa. Noona satani wapinda muvanhu kuti vauraye ukama hwavanhu naYesu. Mambo Yesu nomva vadavira. Kanzi vumambo hunozvihwisa hurarami. Kana satani akazvihwisa umambo hwake hwaparara. Saka handingagoni kubvisa mweya yakaipa nesimba ramweya yakaipa nokuti satani unenge ozvihwisa. Saka kugona kwandiri kuita kubvisa mweya yakaipa kutoreva kuti ndine simba rinodarika rasatani. Zvino mambo Yesu apa vatidzidzisa chimwe chinhu. Chombo chasatani chatofanira kungwarira. Satani unorwisa ukama. Hadi kuona takabatana. Satani unorwisa ukama pakati pomurume nomukadzi. Satani unorwisa ukama pakati pemhuri. Satani unorwisa ukama pakati penyika. Ona nyika dzichirwisana. Satani unorwisa ukama pakati pavatendi muchechi. Kugara tichingorwisana. Satani unorwisa ukama pakati pamapoka. Unoona boka ravaimbi chaivo muchechi rava kurwisana. Zvita zvava kurwisana. Vapikiri vachirwisana. Satani unogara achingotirwisa. Unorwisa ukama huri pakati pedu. Yesu pachirayiro chokupedzisira wakanamata achiti ndinoda kuti vave vamwe chete sezvo isu tiri vamwe chete. Umwe chete ihwohwo hunogara huchirwiswa nasatani. Zvino kuti
tikunde kurwiswa kwatinoitwa naSatan. Tofanira kudii? Tofanira kubatana na Yesu. Yesu ndiye wakasimba unokunda Satan. Wakakunda Satan nechipianiso chake. Saka amazaliwa. Tino huisa Satan nesimba ra Yesu. Tichirwisa nenzira nhatu dzatiri kuona mudama rakanaka. Nzira yokutanga tofanira kurwisa nayo Satan inzira yokupfidza nokutsvaka tsitsi dzamwari. Kupfidza nokutsvaka tsitsi dzamwari ndo nzira yokurwisa Satan. Tanzwa muna nziyo nasi kuti mambo mukati mutarire kutadza kwedu hapana angaponeswa. Tinofanira kuinda kutsitsi dzamwari. Zvino hama dzadiwa. Minganidzo huru yokuinda kutsitsi dzamwari. Iminganidzo yokutamba norutadzo. Kana kurerutsa kuipa kurutadzo. Saka mambo Yesu vataura kuti uyo anotadzira mweya mutsvene haregererwi. Kutadzira mweya mutsvene kudini hama dzadiwa? Katikazi yedu inotiudza tikaverenga mukatikazi. Katikazi, Catechism of the Catholic Church number 1864 inotiudza kuti kutadzira mweya mutsvene zvinoreva kusindimarira rutadzo, kureva kuti kuramba kutendeuka, kuramba wakanyura murutadzo usingadi kutendeuka. Zvino tikazvitarisa mazadiwa, togara tichitadzira mweya mutsvene, togara tichitamba norutadzo nguva nenguva. Kugamuchira tiri murutadzo, kuramba uchingorarama uri murutadzo, uku unovuya kuchechi uku nesmall house, uku unovuya kuchechi uri kutora varume vavanhu, uku unoti uri muchita uku uri kuita zvinopesa. Tiri kutamba norutadzo amadzadiwa. Vamwe tichiita mabhizinesi orutadzo, kutengesa madrugs nokudini. Uchiita zvinhu zvakadero asi uchiti ndonamata. Vamwe tichipinda mabasa anoudza kutambura kwavanhu asi uchiita zvakadero uchiti ndiri kunamata. Ndokutadzira mweya mutsvene, kusimbirira rutadzo. Vamwe totosimbirira rutadzo kusvika pakurupa zita rakanaka kuti kuite sogwareruka. Hama dzadiwa, kurwisa vuipi hwaSatani kutsvaka tsitsi dzamwari. Dzatofanira kutsvaka mureururo, kukoshesa sakramende rereururo. Kristo unodzinga Satani namabasa ake kana tamuvinga kutsitsi dzake tichireurura matadzo. Kristo unodziga Satan matiri. Asi kana tichisimbirira rutadzo, Satan unoramba achikura matiri. Hama dzadiwa, ngatireururei, ngatibve murutadzo, ngatitsvake tsitsi dzamwari
ndokuhwisa kwatinoita Satan unorwadzesu. Chechipiri, tinorwisa Satan nokubatana namai vedu mai Maria. Mambo Yesu vataura muchidzidzo chokutanga vakati ndichaisa ruvengo pakati pako nomukadzi. Mukadzi uri kurehwa ndimai Maria. Mambo Yesu vakazotauravo vachokoro kuti mukadzi vari pachipianiso vachireva mai vavo. Apa vaireva kuti mai vavo vave mai vevanhu vose vanotevera ivo Mambo Yesu. Tozvavairevera. Mai vavanhu vose vanotevera Kristo wakakunda pakaruvhari. Zvino hamadzadiwa, kubatana namai Maria ndokupi? Mai Maria vakava munhu waisema rutadzo. Zuro takachengeta zuva ramoyo usina mhaka wamai Maria. Kureva kuti mai Maria havana kumbobatana norutadzo mukati moupenyu hwavo. Ndomoyo usina mhaka, vanga vasina kana vara rorutadzo mavari. Nesuwo hamadzadiwa hatifaniri kuva nevara rorutadzo matiri. Hatifaniri kuva vanhu vanobatana nezvinotiparadzanisa naMwari. Mai Maria havana kumboita zvaiparadzanisa naMwari, vaita zvaibatanidza naMwari. Tofanira kudzidza kwavari, kudzidza kusaita zvinoparadzanisa naMwari. Saka ngatiraramei upenyu hwamai Maria, tisatamba norutadzo, tisatamba nezvinhu zvinoparadzanisa naMwari. Chechitatu chatinofanira kuita kurwisa rutadzo, kuteerera, kuteerera Mwari. Tanzwa kwanzi mai vaYesu kuda navanhuna nehazvadzi dzaYesu vakauya vachitsvaka Yesu. Vanhuna nehazvadzi ava vari kurehwa vazi vomudumbu rimwe naYesu, asi kuti ndove mhuru huru yatoti extended family nechirungu. Nokuti patsika yechijudha yagwe mwana wababa munini unongonzi yahazvadzi, kana kuti mukoma, kana kuti munun'una. Ndo zviri kurehwa pano. Hazvirevi kuti mai Maria vakazoita vamwe vana mushure mai Yesu. Aha, zvinongoreva kuti vanga vari vemhuri huru. Zvino hamadzadiwa, Mambo Yesu vanzi vari kutsvakwa vakati, uyo unoita kuda kwababa vangu ndiye mai vangu, mukoma wangu kana munun'una kana hazvadzi. Hazvirevi kuti vairamba mai Maria, asi vairatidza kukosha kwakaita kuteerera Mwari, kuti tiri mburi yaMwari nemhaka yokuti tinonzwa shoko tichiriita, tinoteerera. Zvandarevapo kutanga kuti hondo huru yatinayo naSatani ihondo yokurunzirwa kuti tisateerera Mwari, kusateerera Mwari.
ndohondo. Satani unogara achitiudza kuti usateerera. Nesu tofanira kuva tinopindura tichiti ndinoteerera Mwari. Kuteerera Mwari ndokukunda Satani. Zvino tinoteerera Mwari here, hama dzadiwa? Mukati moupenyu hwedu. Ngatidzidzei kuva vanhu vanoteerera Mwari. Papa Francis vakanyora rimwe gwaro rokukurudzira vutsvene ravakatsikidzira kuti tingwarire unyengedzi hwaSatani, nokuti unyengedzi hwaSatani hwakazara. Hatifaniri kuita zvokutamba naSatani. Zvino hama dzadiwa, mukirike redu tine zvinhu zvinotibatsira kurwisa huipi. Chikuru chacho imisa sandi. Saka ngatiregei kuita dambe nomuteuro wemisa. Ngatiregei kuita dambe nesakramende rereururo. Sakramende rereururo nemisa sandi zvinotibatsira kurwisa huipi. Tisaita dambe nazvo. Handei tinorwisa Satani, tikunde Satani, mambo wapasi. Unodaidzwa kukunda Satani, mambo wapasi. Kwete kukundwa naSatani, asi kukunda Satani. Ngatinamatirei kuti tikunde Satani, nokupfidza matadzo, nokubatana namai Maria, uye nokuteerera. Vakudzi veBaba noMwanakomana, Mweya Musande, sezvakanga zviri pakutanga nazvinonaka rikose nemusisi Gaperame.